Dangorowa, saka ndiri kufila bo, ndiri singu. Ndazosvika pakugamuchira kuti rudo izita remunhu chete. Dangorowa, inini dangorowa. Ndiri kufila bo, ndiri singu. Ndazosvika pakugamuchira kuti rudo izita remunhu chete. Kwete zvokuswero chinjana I love you. Kazhinji kacho munenge muri hopo musiri tu. Duku iwe ipapo saka ndaneta inini dangorowa. Pandiri rudo rwapera dangorowa. Ndokumbirawo muzanetsa inini dangorowa. Ndambozama bati zvandremera dangorowa. One more time, man. A big tune played twice. Sparks, Zigo, Saka, ndiri kufila bo, ndiri singu. Ndazosvika pakugamuchira kuti rudo izita remunhu chete. Kwete zvokuswero chinjana I love you. Kazhinji kacho munenge muri hopo musiri tu. Let me talk. Listen no, saka ndaneta inini dangorowa. Pandiri rudo rwapera dangorowa. Ndokumbirawo muzanetsa inini dangorowa. Ndambozama bati zvandremera dangorowa. Ndakuda kugara ndichifara ndakarohwa nemahenesi. Yepi yacho ndakazvitinya kuteresi. Ndisina anondibvunza kuti uripi ukuitei unani ndovaona rini tetesi. Gaya kafiling kekufona obva wakatwa. Kana kusenda zimeseji wopiwa one word answer. Moyo wangu vakaupisa ratova dombo. Vaitoda kusvika kuliva unge musombo. Saka ndisati ndapedziswa nemujolo. Zviri nani tiende kubhawa nditenge doro. Tonoita sei? Saka ndaneta inini dangorowa. Pandiri rudo rwapera dangorowa. Ndokumbirawo musanetsa inini dangorowa. Ndambozama bati zvandremera. Saka ndiri kufila bo, ndiri singu. Ndazosvika pakugamuchira kuti rudo remunhu chete. Kwete zvokuswero chinjana I love you. Kazhinji kacho munenge muri hopo musiri tu. Saka ndaneta inini dangorowa. Pandiri rudo rwapera dangorowa. Ndokumbirawo muzanetsa inini dangorowa. Ndambozama bati zvandremera ndakudangorowa. Ndanetsa inini dangorowa. Pandiri ndazobvuma kuti dangorowa. ndiri kufila bo, ndakana munhu paplani dangorowa. but inini handisi singu, imi ndiri muri singu. Asi muchangorowa. Asi waurungorowa. Ndara songweka awat. Thanks mkomo. Abana asi Yo. Ndiudze zvese. Watch out, they don't do it. Oyo, ingandokuda zvonoketa sichinewe. Pane nguva dzairwadza unge ndinewe. Asi ndomoshingirira chero. Watch out, they don't do it. Saka chinewe, ndoda undudze zvese. Asandidi zvakaudza vamwe vese. Noti nini ndikada ndoda nemoyo wese. So tell me unonyanyodei pandiri handidi kuzodzoka panone. Saka B.A.B. ndoda tigodana nazve lifetime. Aizi Super Bowl atidi halftime show. Daitika sazoputsa chitsidzo. Dai wangondipawo vimbiso yekuti moyo wangu hausi strong. Saka zvatati let's go. Ngatisazogumira muroti. namana jana tongotanga ribasha. Ari tsogorodzema. Naona tripa climax. Tripa Pulo.
follow that tune DJ ingandokuda zvonoketa sichinewe pane nguva dzairwadza unge ndinewe asi ndongoshingirira chero ndinewe saka chii ndoda undudze zvese asi handidi zvakaudza vamwe vese nekuti nini ndikada ndoda nemoyo wese so tell me unonyanyodei pandiri handidi kuzodzoka pano neheartbreak story bap toda tigodana nazvelifetime haisi super bowl hatidi halftime show dai tikasazoputsa chitsidzo dai wangondipawo vimbiso yekuti moyo wangu hausi strong saka zvatati let's go ngatisazogumira muroti yeah man ndapika inini no atikuita chorus ina didn't know kuti munhu akarowa party kai ndiyo atinaye nasi yeah you are shocked I'm in shock waifunga ndiani unongoza kuti amene wangu apfana kuruwa marekodzi atisingazive edu but still vapana vapana vanopisa but vatisingazive yeah makaipa mdara ndava natobelieve bozi ndangonzwa kune studio kune interview I mean naartist akaipa but anamboda kuziva yangu kuti artist wacho ndiani nchi but asvika manangoti artist anorova ero but hey ma1 parupisa ma1 what is it's KSG the Don here kana KCG the Don KSG the Don can you break it down is there any chemistry akawandisa KSG space DI space DON hey so zvorevo KSG angori my abbreviation K for my surname Konikere S for my name ndonzi Sean then G is for group Randiri rinonzi Culprit Guzu know what magic it's a Jamaican word right so bateta bata panosara pachitoke patwa magic and then the Don is simply is like the king chikuri chibaba ngori ngozbika KSG the king KSG exactly the Don so when Don dada right Baba. Chibaba. Yes, welcome. Thanks, my brother. Thanks. Zita rine mukurumbira. Ndikuona this new age of tikati new crop of artists. Yes. Muri kuzikanwa nemababy zingaite. Todar. Ma1 kumababy. Bozi kona chi unongochiona masongo achingo from challenge kutikire kutoku. Yes. Ikoko ndokwa zvinotopisira. Amusubva check here futhi ama amusukudzilaze ama abadini patona madam saka hadzichekeke zvesport zoti zvizvi hapana kuona madam chete hapana madam chete yes bozi ndikuona vana kurova machallenge music yenyuka ama1 amwe chete isingatooni zvode pambene vana vengorova challenge ye Zico is a journalist inbox ndini Zico ndini Zico kundiziya iwo Zico has entered the chat yeah ndiri kuona music iri kuita kupisa. I was looking at my views enyuka they are very good. Thanks baba. Thanks. And it means kuti yaitarwa naAlec Macheso ndanzwa anaita ngemvura yemugungwa yekuti padenga inenge yakanyarara but pasi ichita sei silent mobs. Chill Master, KSG the Don, ndiani mwasho Boy Shona. Sean Majesty. Definitely Delroy is in there. Panakomfana futhi kuruwa futhi ari pa league loro akaimba Sabiramo Majesty. Ko ana Sean ZW. Yes. Yeah, varimo mumuwave loro so. Skando ya new school ka. Pamambo ne new school yana only 10. Yeah, I think this is the new school. Sean akaimba ibu. Sean Yolimba Andirare ko banora. No. That's Sean Diagaimba. That's new song. It'll piece of TikTok. Sagaimba ndirare wanorara ndiani. Not the best. Yeah, anonzi Shane. Yeah, that's Shane. That's Shane. Kote Sean. Aiwa. Shone inina ndo angonzwa kuti ari kuita se Sean ndiani ane song yakaita nonati wame manje nenzi akubatepo. That's best song. That best song iri kutotrenda zvo. Unozati Sean yanga ari kupizvezve.
ndangonzi kuona mayouth inzira ane link iri kuaustralia imbira varungu aiperforma neColdplay amene kusaidi kuona ngonzo ndangoti hano aiperformera mustadium but yeah, this new school I'm very proud of new school yenyu even though I'm not part of the new school. Mukasecha ku new school azeti. Tena ma home. Katikora mbeta ku respect izvo kana. Musatomboti penguwa yekukusaisa. But mukurova. Thanks. Bozi makaona ka engo kenyu kama kaona no takana nekutikire kutokuka. Pane zvinoitika and muri kuperforma very well. Messi na Shone. Wow. Wachita vanasigo. Alright. So who is the KSG the Don? KSG the Don I was born on the 14th of July in Norton. 2000 1997. Sata ubhiza mu new school. Tusana shoba. Unataka kubhiza ana boy show ne anobva. Yeah. Wesera chimasa anobva wama 1998. Ngatikoti new school yeva chambopinda. Azvomakore panopisa. Ngatikoti. Azvomakore panokupisira. Zvomakore munotozirealize kuti atosana apa. Alright, 1998 which means that 1997. Yes. That's Ranyanyosiyana. Musadaro. No. Akasiyana newe. Yo uri chembere. Yo ndosinasiyana because 94 ndo 91. Ina ndosiyana na ndo 94 ndo 97. Ndosiyana nene. We are to the nearest 2000. Anosapinda uko. But uyu kana akakutarisa ngona mudzimu. Yo before. Ati ayo uyana wadzimu. Kumala musadaro. Kumala udaro. But manje unenge wa mudzimu. Tikutosvika ikoko ndokwazvinotozingoperera. Unozosvika pakuti mudzimu unoyera. Right. Utonzi apanozoda mudzimu aitisita vadzimu. Ime mato vanoyera. Matateguru. So taba 1997. I grew up in Budiriro. And then ndabva ndazoenda kuChipinge. And then from Chipinge ndabva ndazouya kuChitungwisa. Mero zigzag. Hatengodai unongoziya unongotenderera kwawanzi ndokuri kufana kuenda zveipapo kuChipinge mamatokura. Ndanda form 3. Form 3. Yes. Up to form 4. I just form 3 form 4 and then that was 23. Unaona zvo ndiri mudzimu. Pakabva Chipinge andika. Obva uya obva ndibata bombo yapa 10 pounds. Ndatombomenesa kwa YGT. Inzi YGT. YGT. Oma anomolinga. That was 2015 or 16. So this guy is big. Is big. Akatombondipresera imwe ndisingatombokangano. Mudzimu. Ezvinozva mudzimu unoyera. Yeah. Ona patenda posta kana previous song ira song. And then vanhu vanonga vari mucomment section naye vanonga vachitondipa imwe pfungwa yekutoimba imwe song yechi2 because vese vanonga vakutondiudza dzimwe nyaya. Zvafanira line rekuti rudo zita remunhu. Ndakatongoroonawo mucomment section. Line ke. Line ke. Zita remunhu. Aiba. Yeah, imi mune mavatotiratidza kuti vese ana big money, ana free money vanowana kupi maline. Ndozvobasa. Yeah. Avasi vese vanoimba like kuti zvinhu zviri kutoitika kwaari. Aiwa, andoziva kuti atibreak ndakapesera kuita rini. Plus ima musisingo ke. Ndozvandiri kutaura. Sati tichitongoimbira vari singo vacho. Ko wavamunorova. Hayo funa kana zaurwa. But handizvebasa. Kune waonorova zvebasa. Panonomwira kufa. Aiwa, but ndara. Kune waonorova zvebasa. Nde baba. Ndezvebasa chava. Wani muda yaito sapota utazogona tichika. Ndikaembesonga kuti ndamborawa wendeti vandatedza kuisapota. Ndechitozvikanganisira. Ndenda kutodhibitira mafanzi angu. Boza vanozoti saka kuti itisa zvinhu zvausiri kuita. Ausadaro. Aiwa, but Mwari ka anzi musika adhakwe, but iye akasika zvinodhakwa kuti amwe iye. Obva wazonoti futi imwe azimuzararadzi. Dzokota zvataziko. Musika adhakwe asi akasika zvinodhakwa. Zvinodhaka. Zvasingamwe iye. Zvasingamwe iye. Wangonzonge ndanakanganisa. Ainengonzi slip of the tongue. Azvinowanika. Ndosvika ndichitika ndozviziva ndozvaunoita. Ndida kuti udzokorodze mafanza eFono. Anyatsonzwa. Ndouno wake. Ndaneta. Angorowa. But usiku hazoite zvake. Umtemba.
Unaita single? Alright. Haiti Ndoitire single. Hauna reason? There's no reason. God blessed us with beautiful chicks. There's no vacant. Hey, Anumona. We actually need to do the Lord's work. You have 2 or 3. But I basa baba. I'm joking. Anyway, Mangoma. Enya's Mangoma. I'm a song. And on the music. Yeah, this is music. Mangoma, mama. Buntung, buntung. Inspiration. Akatangalini. So professionally. Ndakatanga kuchita 2017 ko unprofessional 2010 form 1 ngurupa faji and then imo mangotanga kutongo bosa waiziya uchitongozoka nasonge umwe munhu zvekutoti neni aonekwa kuziya ese nemusoro was before it was Mdanzo. I remember namo mutumira redeem akarimanya asingaiti wakamanya mangani masong ezimdanzo tongoti 3 years dzezimdanzo akawandisa masong iwawo countless mamwe acho ndatokangana but takatombomanya zemdanzo zvekutodaro chaizvezvo before tazongoswichawo tazongotanga kurova afrobeats bcause unongoziva kana uchitanga unongochingozama-zama actually ndakatotanga ndichitoriepawo svika ndazosvika pandoti right apa pandipo chaipo mandofila kunge apa masvika ndofila like ndasvika muri comfortable wezimdanzo? Yes, zveipapo tatori comfortable. Wainzani? K-Shon. K-Shon? Yes. Ku hip hop? Same. Hazita nomonyanya uchinja zva. Raingotenderera around Shon K-Shon. Raingotenderera around baba. But rasingamochinja. Alright, ko pfungwa yekuzoita producer azobo. Muri producer? Ndopekutotangira before tatozonyatsoita serious nekutozo ndakaita artist and then vandazoita producer and then vandazonyatsodzokera so inaifunga munozviziva ndi producer anotoziva manje zvakawanda kudarika pfungwa yeproducer yakuzobawo zvokuti unongo uri geto yotika usina kuwana plan one yokuti unongonzikana kuti uya kustudio ubva usvika kustudio wafamba makilomita kusvika kustudio obvonza unonozodzoka mangwana wezoboza ndazoita busy kana kuti unongononzi song bo but yobva ita kana 4-5 months isina kubuda ngotanga ngonoti akandingozvidzidzirira kuchigadzirira masini angu ndega pandingaenda kuchipinge ndo pandingatotanga kutoita serious nekuita producer bcause ndaingonotora laptop yablaz yangu vakarara ndovandainstalla Fruit Loops ndovandagadzira beat rangu ndovandaexporta zvese ndovandadestroy evidence ndoisa mufoni ndonotereresa team rangu kusendera team antu vatozongona kuti amampana kantongomusiya achitoita ari kuita and then pandingazouya kwarare pandingadzoka after talinka ndo pandikazonotanga kunolingiswa nabrother yangu anonzi Guzu Kangaroo anoimba mahelmets anoimba mahelmets zvekutodaro chaizvezvo zvekutodaro so ndiyazotanga kundiendisa kuna naJMP ana Kokotan and then Kokotan wekuchitungwiza ndiyakazondidzidzisawo kurekodha neFruit Loops and then ndinanda kutongorekodha vanhu pastudio pake ndichitogainawo experience ndichidzidzawo matutorials until ndazovhura yangu studio yekuchitungwiza paDeni. So that was 2017 ndo pandikazonyatsototanga kutoita production yekutoti ndaitorekodha naLady B ana Dadza D kuchitungwiza ikoko because team yeChitown Kokotan was a well respected producer kuchitungwiza so everyone wanga adedza aitongoya kustudio pangosvika panzira kuto nemfano my producer Zimdanzo zvese but mostly Zimdanzo because maartist anga akawanda anga ari Zimdanzo but pana mfano vaizouya vachitawo trap chichichi but mostly angoti trap afrobeats neZimdanzo. Alright, but so far pamamusic amarova imimi pane nemusic amakaproducer yakatoteerwa vanhu vakawanda yekuti munokwanisa kungotaura kuti ndakaproducer 1 2 3 4 5 songs dzokuti vanhu vakateera but maybe havazive kuti ndiwo wakaiproducer masongs andikaproducer awandisa mostly Confused ndindakaita 9 kamuna matoke kubawa shisha tongoti most of these songs from 2021 going here tongoti 80% of my songs ese are Confused ndinakamaproducer and also pana Holy 10 ndakaita ndotokuda I also produced Paranoia ya Holy 10 and I also produced Ndiri Ndega nendanzwa nokufunga yakaimbira Tami Moyo yeah ndinakaproduce mamuri song hii hit
but mamuri part of the failed project. No, the song was the hit, but it didn't hit the spot. Okay. All right. I know Apple. But that was a good. Ndanzwa nekukufunga. Asa mdala ndefunga maybe bana ndakagana nemunhu kuti munyowani but no kudara kungoti munoona zigo kambozva zviitika munomu maproducers ndoenda kudzaya kuti pakutema minda ndika totema tese andika riri sango then vanozoti anobvunza kuti ndianari mbodzi kuti mwana zongoti ndindarima kugobora zvese nekudyara mbisi ndozvinoitika maartist munomu paanoburitsa album kana panobudisa maprojects ake avanyatsope credit iri enough kuna vanongwarwa maworks avo handizivi vanozviitire havo panotonyanyoiswa mabig producer anotonyanyozikanwa ndo anopiwa credit ndo pandofarira kaskiri kekusouth keke amapiano keke kekuti munhu ari kutoimba lead vocalist wacho zvitanake rinenge producer anenge ari pakutanga utoanganzi DJ maporisa ozona youngster ari uko apa ndiye ari kuimba song yese but anyway alright unogona kutarako ndaida kutaura kuti izvo zvinoitwa nemaartist izvozvo zvakadakwa zvondibowa but it's not going to change anytime soon. The best way kana uri producer zvikusvota chitongoitawo chipo chekuimba wange KSG the Don tongozviimbira wega then paunoedzwa mapodcast ozoti iyai ndini mombe venga unokezvaiyo but though kuhiphop zviri better hazvo macredits kuri better than kusimdanzi baba unotorowa ukarowa mari kudzea munofanira kuita zvinoita DJ Khaled anoita project yake artist anobva takakujamba bcause maartist muno anorwadziwa anogodo saka iwe ukatangura musoro manje ukatanga kuda kuzvitipe kutanga yo it's DJ Khaled kati anobva takakujamba but zvakaita KST chinomutadzisa kungoti anongogadzira project rake raari kuti handisini ndiri kuimba hangu apo handiti what I'm going to do I'm going to give the opening chant ndandati KST avadi maartist anonetsa maartist anobva tangoza auye anobva kusupport unoona utongoudzwa kana unzi ndipe zvinhu zvaanotoziva kuti akukwanisa kumbawa nongonzi ndibe kana 6000 waizi anotoziva kuti 6k hauna saka unombotongonoti muno mutoda kutopona but producer mina ndibvonza basa raproducer ndirei like nongonzwa kuti producer so paproduction there's a beat maker anongogadzira mabeats chete kuna music producer anotoita zvese from beat making recording mixing and mastering kuna mixing engineer kuna mastering engineer kuna vanhu vanotoita basa iroro kune anozviita inangondozviita zvese but kuna vanhu vanototi anotongonoti anogadzira beat obva asendera artist oenda naro kuna sound engineer obva vanorekoda song obva wasendera mixing engineer obva apedza obva asendera mastering engineer song yobva munozvigona zvese ndozviita zvese zvangu ndakazvidzidzira zvese ndikazvigona alright munozvigona zvese palaptop here kana kuti even tikakuigirai heavy equipment mukatotiigira heavy equipment tinotongochimhanya still because kwandogara zvino kune mastudio anotombonorekodera ane zvese munogarawo Cape Town alright because nanyatsofunga kuti asi kuti safe Cape Town safe very safe munobona nefoni here muchienda kushopa zvekutodaro hazvinoendera nearea yavanogara iwo kana uchida usingadiwo zvekubirwawo hautongeto make sure wabhadhara rent inodhura ugarawo kuri safe alright yes sir right but still Cape Town ka manzo yatinoita iSodom neGomora mukurarama sei Sodom neGomora panze kapesa kana ukabuda uchinotsvaka Sodom neGomora unosangana nayo saka tirikuzvitiro zvako kana usiri kuda zveSodom neGomora utongoziva pokugumira atongotyura indoors utongokula down uri padeni alright tagumira pa 2017 mavhura studio new dispensation right ndobva ndatomborova zvekutodaro ndiri pachitungisa apa ndi 2019 October ndopa ndakazocrossa ndichienda kuCape Town ndipo mangazenda kuCape Town yes mukacrossa nemvura
Uchichakaita tumuende kuSouth Africa King. So zvakanoitika siya nyika yakanaka kudai. Zvainoitika ndaida kunorekodha munhu nekudzoka. Ndaida kunoita album nekudzoka. Saka zvakazongoendawo nepamwe and then vandazongorealize kuti kunokuka kunenge kune opportunity yekuti ndokwanisa kuti zvimbondifambira. Ndipushe maworks angu. Mama torora repa. Nansati. Masorora kapa. Last year. Kapa. Yes. Koseri kana kuti Zimbabwe. I feel like inangu personally I feel like andaza nenchita wangu ndichingotambusa nguva yangu. Unongochitambisa sigarudzi yako neji. Aiwa nguva mdala. Kuuta siri. That was so low. Not so low recognize a bomb. So low. Upaji. It's okay. That was so low, Pachi. It's okay. Go for my defeat. Andibvume defeat. Apana novhuma defeat. Muri tu apana novhuma. Mese muri tu muri pa number 1 pakusabvuma. Nyaya yacho chi. Inenge nyaya isineyo but yatangira paona. Inotoenda yobva yaenda. Aiwa zvingoitika ndezvoitika. Iwewe I think ndiwe mpini. Andika. Ndo ibwa. Saka rukurova ndiwe. Saka ndokurova. But mapinda Joza manje. And then we made the decision to stay. Yes. My projects also chimwe chaita ndigare was COVID strike 2020. Ndakaenda 2019 October. 2020 COVID yabaita se. Donza tambo. So ndozongosvika pakuti amai kantoita se. Ndakutongoita nezvekunongo nditongotsvaka kuti ndoita sei. Alright, but ndiri kuti makaona kuti kunongo ndokona kutopusha maprojects. Yes. I don't think kuti makaona kuti kuSouth kune magetsi maybe ne good network maproject akaita sei amakurova because ndiri kuona nge pane zvimwe zvinhu zvatisiri kuona. Ndopa ndikatanga kushanda naConfused. So ndopa tine maprojects atikatoita ana Gomo, Maibu. Ndopa tikatotanga kuti ana Usatsamwe akaita na Tigons. Ndopa tikaita na 9. But 9 ndo yakatozoita kuti zvinhu zvinyatsotangidza chaizvo. Alright. 9. But pamai producer aifarire. Ko why usingafarire 9. And then I come with it. That is a very good song. You get what I mean? But ndira kuti ma musician ane pamasong anenge achimba ane target audience. Yes. Zvapana nenda netaiwe nakumboro wawo. It's my song. I can roll with it. Yes. But inini andikwanise kufamba ne9 alero. Yeah, because kuita kunge ureko tinenge unoda uchikore kana pamwe unochikorerwa because song yakaimbirwa nanochikorera imini baba isusu takasimba atichikorwe wamuchikorwa saka song story valid because aishanda inonzi inini mulundu kwa hamsati waona unenge uchitukujwa but hana ini big tune. Oh, it's a big tune but it's not my cup of tea. It's okay, it's fine. We understand. So I will pass it to Tinashe Zambezi. All right. Dia noida. Dia nangaji waina. Kwa waina Tinashe. Slow. Usadara. Wow. Ina hanga that song ndofarira melody marongero akati kwa mashoko ipapa akaronga chaifu. Saka inini ndingori papa ngosupporta art. Nango ndozvati ndine masong anoimbirwa achinzoni kana kuti ndiri nherera pamwe mwacho stombori nherera pana masong anembirwa mongonakirwa nemimbiro yakaita pana masong anembirwa mama andika tonza mama wangu chichichichi mama uchengetedza chichichi totomafarira vaizemedza but mama wangu awapo saka ina ndizoteerera music ndichishandisa muonero wauyu handikwanisi kuisa mafeelings kumusic. Okay, awata babata saka mukuti anoshandisa mafeelings. Yeah, I know a good person. Yeah, I know some feelings. Can you boom up? And you also produce. You can actually tell with the music. Can organize a feeling, you know, so Buddha. Especially can you imba.
kana ukasatoisa emotion kana feeling pasong asi music wakaisa mabad feelings ainatsobude uda good feeling nyaya yako ndikuona kwairi kuenda but mchazongorwa anyways it's fine anyway guest so kujoza kwanditi pane mamwe foreign based amuri kutamba yeah but anenge angori ma-upcoming unopisa kumusoro akunorema auzonosvika kumusoro uko pane madays anamboshanda na-uncut yes I know Uncut I know so we went kwa-DJ Tira kuDurban tine project yatikanoita inayo yokuzobudawo circumstances but I think ndiye one munhu muhombe wandakambolinka naye DJ Tira tikatoita project yatikatoita but ndezvebasa. What I liked about you is even yango muri foreign based musikuzonyanyo shora kwamunobva pane maproducer ka ekuti ari maforeign based especially wakatozopopa up vanotanga kushora no it's not about names zvinhu zvinongoti I like kachimoko kanonzi Anatolia kakaputika ku-UK putika world over but kanongodzoka kachita sei kachiti mbraenda I have a feeling kuti muchaputika futi pajoza muchipararira nechi kana maenda musazoti kanganwa ini ndinongwafana wangu andika wandobvogete kwangu etikrifu kwandika wotokamisana paplatform ukatoka kuti aenda kutv kunde utosvikeko kutanga ndobva kuchitungwisa kuchitungwisa rini futi munhu yake ndechiye asvika onokurasa asvika majika iwe chinenge uri kueticliff ondobva kuchitungwisa asvika ndobva kuchitungwisa hai unotiwoka kana uri kueticliff ka ungondobvawo kana uprodeo zvakafanira zvizvi pane mupana ndika wandoziya ndika akaenda kuCap Clash ukandika ndokumanani kwangu akubvunza ndobva kupana ndobva kwazvimba this guy ibaba vekuchipinga vakatotsamwira okst atanga atibudirira ari ndobva kuCape Town pandopisa zvizvo pandopisa kuti aiwa ndikutaura wanijeri yacho yese ndakatotataura wadii kutanga ikoko then manje producer ndikuona kuti mune makafamba rwendo rwakati rebei muri producer but isusu most of the times we don't really care about producers and that's very sad kuti tizokuzivai panapa nditi apane papisa it's because mane masong enyu aita blow out. How did you blow? TikTok. Through TikTok. There are no two ways about that. But my TikTok babies. Ngono iso maso tatongotanga kuti ngono akatongo iso song iwe TikTok tatongotsvaga part song inonzi usearch ke ndo song yakatanga kunyatsozikanwa nevanhu so angotsvaga ka part kanganda and then vakangonosvika kabva kanongono connecta nevanhu vamwe vaida kutoudzwa kunzi musearch ke zvaenda so up to date ndo biggest song yangu. So how are you overcoming this pandemic, this disease? Rekuti pa TikTok ka pantopisa but it remains a TikTok challenge, a TikTok tune and it's faceless. Okay. Apa manje zvinenge zvakuitika ndezvokuti tinenge takutsvaga zvimwe zvinhu zvakafanana nonge ndiri panapa and zvingamboramba zviri zvepaTikTok chete kana ndauya panapa because makunoisa kuYouTube, makunoisa kuFacebook, makunoisa so this is the only way we are overcoming it. Saka ndimutotibatsira, so shout out. Koyo maviews akazobva sei kuTikTok ka obva anoita ma500,000 kuYouTube. Akutongonoudza vanhu kuti please teererai tokumbirawo tokumbira. I think awanzorwa osmosis azviti mukuru wabasa. I think kutongo inenge yazowawo teamwork nekutiwo mafans acho anenge akuzongonoenda so everywhere kuti anoona video kuTikTok obva anoisawo paWhatsApp pake onoudzawo vanhu vake obva onoisawo kuInstagram onoisawo kuFacebook so I don't think kuti inenge chiri TikTok chete but kuTikTok ndokwa zvinhu zvakangotangira chete. Teamwork team nemafans ere kana mune futi team yenyu? Mafans ne team yangu. Oda team yenyu ndepi? Pana manager Laycon, pana Kali. There is T-Mac. You know T-Mac. T-Mac. Oh, white. Ajine mali. Eh, anoshani. Mali inopera. Andani ngashanda. Mali inopera kwa mira ushanda. Inopera kwa mira ushanda. No, boss tapeza. Boss unotika chini.
akangouya bhanza nemari chichichichanika but see pamwe pacho pamunongoona kuti apa mari yacho ndongoisa pasiripo baba aisa pana Enzo handisi kuti hangu aisa pasiripo pandongotaura kuti pamunhu anenge aita sei anenge azongoreleza kuti pana Enzo pamwe panguva iyoyo pamwe inenge yapera and then uvaita bounce back you never know hapana anoziva hapana wanoudza angoriwo maassumptions atetichiita isa bcause munhu ese anenge achingasiuma handikuona mukuti asiuma but kana muri maoko maTmark T-Mark is helping me omona ari kuchena kuchena panapa panopinza panapa unobochibaya atira kuzvichenesa panapa panopinza ndikuchepera so T-Mark anondibatsira pasongwriting and production as well. Aiwa. T-Mark ngaine mari. No, wait. T-Mark anachibatsira pasong production. Inini I came across a piece ya T-Mark. Madezi aipusha na Enzo baby. Akamborelease one or two songs. I could hear this guy is music. I was with that. Inindozviziva but wonaka chipo tinacho mageto youths andika tagara iwo nyange zvakanzi vewo unokwanisa kunyora song ichitobuda from mazira ndokuita andika nemaona ndoti but chiri kuleka kumageto youths imari saka ndo panofanira kunyatsopinda T-Mark zvokunyora mangoma zazvo mda kana indokwanisa kunyorera but ndokwanisa kupa mari nini even wakadaenda kuchitungwiza wakadzoka kuchipingi wakati gazi vanokwanisa kunyorera ndiani unowana mageto itsowo vanokwanisa kunyorera but wakati pada mari unoona tichiwanda ena ndisi kutozviramba futi kuti anondibatsira nemari unofana kuti T-Mark anondipa mari ozondibatsira futi kuzonyora I feel like relationship yedu iri tiri pakungoti he's my brother saka zvinhu zvokuti tofanira kungotaura zvandichifanira kungotaura nini zvandichifila kuti zvinhu zvandotaura naziye aiwa unofanira kuti nyemari yakakoshera inini aiwa kana isusu tofanira kuti pabuda mara but kana ichingobuda zvinozongooneka but kana iye hangu kana asiri kubuditsa mari T-Mark ngaabuditse mari Guys, mari babhiza rinowina bhiza iri rinofanya. What I'm telling you, next year jajere mdara pakaswa mari apa mari nemukomana ndomuona paInstagram paka achiposta achiita sei oisa apa mdara munoputika munosvika kure anyeye kure. But regardless new school yako anditi tiramboona kuti inspiration yenew school iri kubva kupi because you guys you didn't just wake up anditi munhu wese was inspired by ningi. So growing up ndaiteerera Freeman na Confused ndo vanhu vandaiteerera like ndichikura handina hangu international influence saka toona kuti ngonoti iyo ndo influence yangu because handina hangu international influence music ndongoteerera music zvototi handitoziva kuti favorite artist wangu ndiani and I just listen to music. Ndanda kuti Confused ndiye Godfather Templeman weNew School. zvonoda ndoda kuira neyo bosika patani kacho pakatanga karova kachihwina ndika pakabudana wawandi plus kuzimdanzo handiti aitira kabuditsa but munhu aishaya sound ano sound wati kuzimdanzo unopinda wana mukoma aitogona Confused but pana aizogona kumudarika no Confused angari murong field kuzimdanzo sound rezimdanzo nevakomana zvakatosiyana but Confused kuzimdanzo kwacho aitogona but kungoti pane vaizogona kumudarika because danzo haingode talent chete ukunongoda talent chete kana tumari kudanzo baba koda even chimafia inozongoda chigangster anoona zvakaitika kuStar FM munhu aidatorwa mucheka saka panozokoda kunana colors vaya waitoita mumazimonya mamwe ekuti wega waitoita ukatoda kuti colors waitoda kuti zimwe zvine backup iri waiziva padina mamwe mafirimu waiziva saka dzokuona Confused akasa ngangombotirai kuda kumborwa colors pepe pastage dozombotirai ndo chimwe chimafia chinoshanda kudanzo hakungoshande kunze nechipo chete
kune background yekwawakambogara kugara chaiko chaiko kana watogara mana uptown, naconfuse yamasaladi haungambopinda. igara maavenues umu pane vamwa kuti statement panozosvika una confuse kumavenue kako nenge atoimbwa kudhara aranasekalazi saka ndosaka mupana wekumanani kwako akaramba kuti aigara kuita aiwa vayaka anoita dhanzo saka zvinondirambe dhanzo uchigara kugeto dhanzo inotone history yekutogara kunhu kwakatodhakwadhakwa kumalocation ikoko no handisi kuti kwakadhakwa utapa chii but geto risina kusimba ukuona ndikati tafara ndikati kambozuma Exactly. ndoti chitungwiza ndivanati ndopa kuwadzana ina history yedhanzo ukubata zvandutaura no history yedhanzo iri pageto noti kuti pakuti kuwadzana History. but geto racho rine saka section nodaro kana kuti fanira ana Portmore City tafanira kumageto chachaiwoka no imwe nehistory yegeto kwete kuti Kungoti ghetto, kwete kuti ghetto ripi. bo zviri kwageto zvoita kuchitungwiza wakagara kuchitungwiza iwandika wakaenda kuHeathcliff unotoona even smart nemayouths kuti zvakafanana zvinhu izvi achitungwiza neHeathcliff zvakafanana ndakutaurira yakabudisa nadhadza d no inzwanyamana uyagone nyaya chitungwiza yakabudisa legend ratinaro panamba uyu iwe adatombodziswa Heathcliff ngona Sparks no inzwa ona kuHeathcliff zvakunoita kunobudisa Sparks no kuna Sparks chete kunani kana kanyemba Bones kuna mastars akatowanda Sparks naye akanyemba Bones no takatowanda kona kaona nenga news andasiyana vanobva kuHeathcliff saka kune majournalist no watoimba chachaiko but akusina kumaster but nzwa point ndikutaura pane kuti zvakafanana ndaba ndogona nyaya andika right ndikutaura ini kuti wakatasa pageto ndika tatasa even the way smart andipoteka kwanzi kune mutoriro uri kuchitungwiza you find kuti kuHeathcliff uriko wakanzi mageto youths ari kupfeka tumajini tumwe tukabata totoziva you find kuHeathcliff unosvika uchiwaona wakanzi kune statement kunzi hapakaipa you find kuti akaenda kuHeathcliff unosvika uchinosangana naro ndo zvinoita mageto youths bozi wakatasa mageto youths mangana anobuda muHeathcliff achienda kuchitungwiza akawanda mazuva achinoswera ikoko aita seachidzoka but havana access yekuenda kubhuku saka zvekubhuku havazvizive ndo mamiri akaita chigeto Heathcliff igeto chachaiko but ngoti geto rina Borodale riri geto rikumiri kuna Samora plus kuna Sparks. kuna Sparks macollaboration makarowa up of course Yeah. mabhebi anozwa macollaboration akarowa nanatinazvo mama mangoti uzowawase Pane ko chii pana ndine yandikaita inonzi Forever naConfused poti yandikaita inonzi Kwenya naPoptain ndo makolabo andikaita and then kobva kwati inonzi andichadzoke naChrist Orich. Christ Orich Yes. Ndo makolabo andikaita Christ ndiye wekuti tale ndinoda zimudzanga. how old is that guy Handisi young. I don't want to lie. not kuti 38 or 36 ndongoro ati muchitarisa generation ma-30s 32 zvendo yeah because mufeso yaya takakura ndatitori mayouths Christ womudiki zvekuti kuma-29 ikoko 29 but ngoti munhu akakasika Pizza achitori mudiki alright yeah makes sense alright anything on the way with the Chew Master tour so far tour so from 22 kusvika musi 31 December but pamene mujoro wa2 ibaba I think kuti hapazotadzwa apo kuita something Michael Meggs hatisatambolinga ndoda kutosangana nawo vakomana ndiye mumwe munhu akafanana nemi arimo futi ayo noti vamwe vari munyusco but I mean kuti a Ati talented producer. producer and a talented musician Megs Mombi and then isn't like he's talented. Yes. Nicky Genius Yes, Nikki, we are working on something. on something Yeah, but something should have been Nikki. akaipa futi Yeah, mupana sing it. Oliten Not yet. but we can expect Yes. Saint Flo It's a tumbling. Nisha T Swidem Nisha Nash TV, when it's on Nash TV and Sandalinka now. but unodere ulingi Why not? havana magurupu avalingelinge vanekaseko kawo so Yeah. but hatingazotadzi kuzoita maweeks vakazoramba maweeks and then ine the thing vanengunasho vati nekaseko kako kuti kana pawhatsapp chacheko vanengagurupu kawo kavanongotaura nawo vega
Azviripo. Chaona camp yenyu taizve camp kwenyu. Taizve camp kwenyu. Munozolinka nevanhu apo napo but maita zve camp kwenyu. Tichazosangana wayo. Wakudai wakupera. Ndobo wachakatanga kubatika kumwe kweso. Izvezvi sofa wapere mamanje no. Ndizosiya. Boza watobva kuintroduce futi mumwe kapo. 90. Apere because chipo chitoripo. But chinozongowapedza nje kuti munhu wese anosvika paandaze. Munhu nguva yake, ane time frame yake. Zviri ndosa ndo paunofanira kuzongoita hambo chete because paunozonosvika zvako zvawakuda kuenda kukako. At least unojekwa nevamwe. Hauzonyanya kudonesesa. Machallenge mamboface uri muindustry kana kuti since team TikTok so asi easy untosangana nemachallenges kumashows ikoko unoitorwa sabotage futhi sikaite kumashows kuti uzonzwa tozoenda paredhiyo kuti uzonzwa zoenda patv zotodhonza tambo zvekutodaro and even mabloga apo unongosina na sent pampacho kuti upost kwene kuita sei inenge iri hora but tinozongokunda tinozongokunda hakuna artist anoti ndinofesa challenge unless utoriwo kana kuti King 98 maybe angoibatani chete obviously angoibatani geto youth angoibatani ndakatanga muna 2017 adidi and 2018 man atongoenda kuchirusi pano vachiti freestyle ndichingopiwa mic police manawe kuti mumwe munhu asina kufesa challenge Lady Squad angoti first song yakarekoda yangoita hit Crick okay first song yakangoenda mustudio achingoirekoda yangoita hit asi pamwe izvi zvakufesa manje machallenge but in the long run auzoshayisise unoona kutoita song nditopisa zvekutodaro but aushayiko mitoma ukazafesa wachitanga unopefesa uya kala manze ndonga manager yake wa chimanager yake izvo zvadzoke mugame no chaitika nje kuti kana kwambomanager chikenini hazviri kuti chana mungo nemanager chikenini no ende futi ka chikenini ipapo yakasara yakabroka ndika hausi responsible no hatisudi uri responsible but tikuti chimumanager adzoke no izvezvi I'm too busy kumanager artist okay because ininika nditotsvagawo kuita zvandikuita waiziya saka kundizokutsvaga content kune ma1 because artist vanhu vazhinji anongoti tiri mamanager ndovanozopedzisira kuita zvoita weya wanga tichitaura anenge achingotora mabookings andika haasi manager bukati anga bukati because kumanager artist kune basa King hakusingoti zvinoita vanhu zvaizvo zvekuti allo tiripo toda 200 no unofanira kunge muchimanager saka ma1 kana mozofona mangwana izvezvi handisina tempo but yakamira sei relationship yenyu namanager venyu hatisi kuti varipo here kana ndavapo tiringotiriwo hausidi apo tiri nice mushanda tikushanda wanofanira music yenyera singaiti wanoteerera zvekudaro ndoiteerera zvekudaro pane something that I'm not clear both as a music producer you understand better I was talking to this other artist who is doing well okay you actually know her music mwane ari kusota but for some reason she's not okay. I was talking manager wacho hatomonitengere kana hembe and basa ramanager ndere kutengera munhu hembe kana kuti manager anogona kutsvagira vanhu vanokutengera hembe manager anofanira kurova marounds ese iwawo achikuita kuti zvako zvifambe ball hazvisi paari kuti anza kutengera hembewo but anokutsvagira munhu anokutengera hembe o anokuitira plan yekuti unonowana hembe kupi manager asiri sponsor ndiye anotsvaga mai ndiye anotsvaga masponsor inini zvandofunga ndizvozvozvo but iwo samanager wakashaya masponsor acho ndika asati ufanira kuenda kustudio ufanira kuita plan inofunga samanager ndika kachifanira kuenda kustudio na record andika wobva washaya sponsor at least unofanira kuita aungazoshaya plan ako aungazoshaya plan but it's not kuti utomusungirira kuti ndo basa rake ano manager anofanira manager zvinhu zviripo paground waiziya nobva atanga kuita kuti zvinhu zviite sei because mukati mimi mukushanda and then poita kana 4-5 months wangomira panzvimbo 1 then hapana zvamukuita because manager asi ndibasa ramanager ndika ndekumaneja zvinhu zviripo kuti zvifambe no kuti zviripo kuti zvifamba kana zvifamba but manager ndika promoter ndinofanira mari kana paiswa mari uchitanga kumanager mari iyoyo
Okay. kuti taishandisa zviribo here, taita chakati here, chaitwa here, chiri necessary here kuti chiitwe izvizvi, orit collab toiite here, iri necessary here, orit toda kuenda kupodcast yaZigo naSparks, iri necessary here. Andika takazoibuda chazoita sei, tataura ikoko, tataura zvisiri izvo, tapotsa nyaya, tochiita sei, tozvivhara sei, waiziva pazvinhu zvabi nazvo. Manje muno muZimbabwe muno muka promoter ndiye manager, patokanganisika, pangofanira kuti producer kana DJ. Unopesa kunzi DJ ndiye anofanira achidistributa music, but hazvisiri izvo. Tichitakupiwa rimwe basa rekunzi unopushira nemangoma, but anofanira kutipusha mangoma. Panobhaizika obana menzacho afana fandana anopesa kudistributa, anopesa kuita marketing, but fandana anofanira achingoridza mangoma, achingomeka shoti music kuti inzwa here. But industry yemuZimbabwe munomu haisi straight. Industry yemuZimbabwe munomu yakabvanganyuka. Because vanhu vane mari avabelieve muchinchedu. Zvekuda zvekuuya vachiita zvinhu zvebasa akabhilivha mane mari anongouya ongoisa mari ongoidurura pamunhu wake vanofarira zvisina direction zvaizvozvo ongosvika ongokusira mari zvekuti iwewe wedha waitora waidhakwa here watenga imba here waita sei hasinei naye angoita zvaanoita obva aenda. We obviously don't know what is in the future, but you can have something in store for us if God allows for the future. What is that? An album, but not in the future sure. Because album no, it takes a lot to get the album. Album aringoitike kungononzongoita album and then uvongobuditsa album ubva vatongonzi waraita akabuditsa album, but hapana chamboita wangobatanidza tumasong. Album rotoda kana gore uchirekodha uchiita sei muchimboita macamp muchiita sei kunchigadzira album. Asi ane ma-EP ndovanotongotora kana masongs kana 5 anongonoti iyo ndovanabuditsa on. So I think for now ndikumboroma singles, and then maybe next year definitely panofana buda EP. And I don't think you should bow to the pressure yekunzi ana album. Ininipa changu ndotozi anditodi kutozvipa pressure iyoyo, saka andifunga kuti pane mumwe munhu achazondipa pressure iyoyo. Ndiani uyo asina kubuditsa album but anongopisa? Ndi Enzo anabam, but aenda pamberi catalog racho rakakurisa rototangira nemunhu ane album. Right, I think tomorrow rakanamba kaka. Waneta. Umborowa. Aneta uyu. Wada topinda baneriba. Tine one request. Watch out they don't do it. I miss you my baby. Ndasuwa kukuona. Nguva yare badai waitanda kuona ona wewe again ndati ndasuwa kukuona iwewe nguva yare badai waitanda kuona yeah watandigo kangana ma-ex mumusoro mangu zara iwe chete azinda neta nekuti I wish you were here kunze kwatonora mudiwa asauzinzwe uya ugondikumbatira. Aiwa ndaditsoke pesi vandika one drop ka ndona nge bana batsokolozo ande anyways missing you I'm missing you today one request anyways watch out they don't do it. Saka ndasuwa kukuona nguva yare badai waitanda kuona ona iwewe again ndati ndasuwa kukuona iwewe nguva yare badai waitanda kuona waitandigo kangana ma-ex mumusoro mangu zara iwe chete azinda neta nekuti I wish you were here kunze kwatonora mudiwa asauzinzwe uya ugondikumbatira ndoda ugondikumbatira kubva makuseni kusvika ridoke zvese zvaunoda it's okay chingondikumbatira ndoda ugondisama to ako ndoda tigoswera indoors hatisi kuzobuda mumba ndoda kukufila too close usaende far uya timbo rara pachest ndoda kukuonesa how I want to invest Wanza besanga rap mainstrumento nomanzo. Zigo
panganista no komana ndika one video shoot na 3 o'clock I think afana ngo perform one song it saka mera tungo perform kanangana ine yacho tova ngo yes kanda apedze anyways missing you delay one request anyways watch out they don't do it I miss you my baby saka ndasuwa kukuona nguva ere badai waitanda kuona ona iwe ndati ndasuwa kukuona iwewe nguva ere badai waitanda kuona waita ndigokangana maex mumusoro mangu mangozara iwe chete asindaneta nekuti awishuwe kunze kwatonhora mudiwa asauzvinzwe uya ugondikumbatira ndoda ugondikumbatira ndoda ugondisa mapapiro kubva makuseni kusvika ridoke zvese zvaunoda it's okay chingondikumbatira yo ndoda tigoswera indoors hatisi kuzobuda mumba ndoda kukufila too close usaendeva uya ugo rara pachest ndoda kukuonesa how I want to invest kuzviuzviona ndisitsaka ndakangongwarira pazhet anyways coffee bacon and bread ndoda kukuitira breakfast in bed Netflix and what just to impress you asi ndine one request uzondikumba the big song. Yes, Bugs. Yes, they go. Alright, zvimwe hausati wapora wakasiyana naye akakutyora moyo wako nekuti hausi kundiona aiwa uri kufunga takafanana uri kuona hora asi mababy one hand paBhaibheri rimwe riri pachest and I don't wanna lie ndichaita mubhilivheni pandokuudzai kuti ndinokudai asi uchiri neronda moyo iwe uchiri kugonon'ona iwe uchiri neronda moyo asi mudiwa usatye I make sure this one zvimwe hausati wapora wakasiyana naye akakutyora moyo wako nekuti hausi kundiona aiwa uri kufunga takafanana uri kuona hora asi mababy one hand paBhaibheri rimwe riri pachest and I don't wanna lie ndichaita mubhilivheni pandokuudzai kuti ndinokudai asi uchiri neronda mumwoyo uchiri kugunun'una uchiri neronda mumwoyo asi mudiwa usatye gara nepapatiya ndichakuda zvekudaro vese vachazviziya usatye nyange akabata mbiya takachengetwa naMwari saka usandichira oya komi nami amuzogogara urimo ndoda kukupa good love pinda mumoyo mangu ubhare fo kondiwe muridzi wacho ndoda kukanganwa zvese zvawakaitwa kumashure ndoda undipinzire pese pandinoenda kure ini nekuti uchiri neronda mumwoyo uchiri kugunun'una uchiri neronda mumwoyo asi mudiwa usatye gara nepapatiya ndichakuda zvekudaro vese vachazviziva aya usatye nyange wakabata mbiya takachengetwa naMwari chompinwa Zofana mbindirani? Ngaspindirani. Ande? Yeah man. 4. Chimotererai? Atakateerera. Okay. Yo. Nobasvika, don't worry, I'm patient. Daneta iwe dangoro wa dangoro wa
ini Tangoro wawawa tamboza mabati zvandremera Tangoro wawawa Ayo, abasa mdaro. Tichibvara sorry muzeti mabasa. Takamboita test iyoyo hatichatara zita. Takapa munhu rhythm rake same. Ndaliziya ndozvaona try. Imazonge. Tikanzi boys, sorry mkoma. Tona tunzipa dziri 10 baba. Dziri 10 dzinokwana. Music toiwana. Music inooneka pese YouTube, Spotify, Apple Music, Deezer, iTunes, Audiomack. Inooneka every streaming platform. Yeah, okay. Every streaming platform. Bukati tombada baba. Number the manager. Number the manager. Ayo, abana manager. Anzi Bukati. The manager proper. The manager pro. Anzi amzi Bukati. Right. Ndatipe number Number. +966 number dzekupa. Hayi number. Saudi Arabia. All right. +966 597 542 405. Yes. Mane Zimbabwe ndofunga madzinzwa kana usina kunzwa unophula mija. Pull video. Because I think that wakadadze munomuka. Kona ngale anogara chifonwa nemafans kana 12 zikainze. Mauto. Mondoro freestyle. Dasha wapechi mondoro freestyle. Akatondiratidza message nezura chiti akatosendera message nerimwe geto ita kuti mndara muita sechi mondipewa freestyle. Wakuri kuma 10 pakandisendera message yousiku. Mawani. So I think You think? For the first time you think. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, thank you so much for joining us. This is the new school and the KSG, the Don, which means the king. Disclaimer. right. Yeah. Yeah, man. ndaitodhauta chiti vakomana anondifarira Yeah, one of the two. And manje KSG and KSG amfarirwa manje ne anoise. alright It's auto. ndokoramba ndakatsika giyairo amnanidzosa chete Our blessed. With that we are out. Yeah. nice ndaenjoy